Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 29 years ekuberekwa. Mudzimai wangu iye ane makore 32 years ekuberekwa. We have been struggling hedu kuti tinge tichikwanisawo kubata mwana wedu wekutanga, our first born. So far mudzimai wangu aita nhumbu idzo dzinokwana kuita 4 dzichibva kubva apo patakatanga kugara tose. Saka pakaitika kaishu challenge kekuti mudzimai wangu akatanga andinyepera namba yevana vake, then ndikabva ndazodiscover hangu kuti ainge agara zvake aine vana vake vatatu, but still munhu wangu ndinomuda mukoma, ipapo handidi kukunyeperai. Saka kunyange vanhu vachizondipawo advice, ndokudawo advice yekuti mudzimai wangu ange achizobatsirika, because inini nemudzimai wangu tinowanzokuteerera maconfessions awa paya patinenge tachaisa. Saka I am hoping kuti nayewo mudzimai wangu achange achizopiwawo advice nevedare renyu. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, so ndakati ndasangana namadam ndokubva tazotanga kugara tose papurazi apo pandinoshandawo ndichigara. Saka papurazi apa pandinoshanda ndichigara hakusi kuti murungu wacho iye anoita zvekurima, but ndinotongomushandirawo sagarden boy nekungoitawo zvimwe zvimabasa zvamunongozivawo zvinoitwa mumapurazi. Saka ndakabva ndazotaura nemurungu wangu mushure mekunge ndasangana namadam. Ivo madam vainge vachigara nasise vavo pane rimwe purazi, saka vaitongoshandawo temporary. Murungu wepo akabva azoti ainge ava kungoda kungoti vanhu vanenge vachigara papurazi ipapo vanofanira vari vanhu vekuti vanenge vachishanda permanently. Ndopa akabva azotaura neni akanditi ndafunga hangu kuti ndinge ndichienda kunogara kulocation. Saka munongozivawo kuti malocation ari sei. Ndakabva ndaona kuti kana ndikagara ndaenda kulocation, then ndakabva ndaona kuti mudzimai kana akangogara aenda kunogara kulocation zvinenge zvatovharana. Ndokubva ndazotaura nemurungu ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndawana umwe munhu wangu wandainge ndichida kuti kana akanditendedza ndinge ndichizogara naye papurazi. Murungu akabva ati hapana kana problem. So mwedzi wekutanga watakatanga kugara tose, madam havana kana kutombotevera. Ndakabva ndatoti Mwari makanaka zvenyu, because for a very long time mukoma, kubva zvandakauyawo muno muJoni ndainge ndichingosanganawo nevakadzi avo vainge vachingondichita vachingondirwadzisa. Hapana kana umwe zvake ainge akamboitawo chivimbiso chekuti anokwanisa kuzondizvarirawo mwana. Saka madam ndakangoti ndagara navo 1 month ndokubva vatorekedza kutevera. Tikabva tatofara paya, takazomirira kuti tinge tichizokwanisa kuwanawo matest results, because taitotenga zviya zvimatest kit zviya zvekuclicks, but still zvaingodzoka zvichingoti negative. Then takati tazotenga chechi number 3 ndo pachakabva chazoprova point, chikabva chati zveshuwa madam vainge vatori nepamuviri. But takabva tazongocelebrata kwemazuva mashomanana, then pamuviri paya pakabva pabva. Zvikaitika zvekare pechi number 2, pechi number 3, pechi number 4 ndo pandakazonzwa ndega ndichinzwa kuti panapa ndaneta. Ende chinoti affecta mupfungwa dzangu ndechekuti pose pandinenge ndichiti inini namadam tava kuda kunovaka bonde, ndinobva ndanzwa ndichiteta. Handizivi kuti zviri normal here kuti I feel as if kuita bonde kwandinenge ndichiita navo then vakazobatira pamuviri ndinenge ndava kuzokonzeresa more pain on top of more pain, because pose pavanoita miscarriage then vanobva vazotanga kuchema. Saka bonde racho ndinotonzwa kuti haritsanyatsokundiitira, because so handizivi kuti zviri normal here zvekuti ndinonzwa ndichitya kuita bonde namadam nekuda kwemamiscarriages ose awa aitwa namadam. Ipapo kana mukandibatsirawo zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana, because I can see kutoti zvava kutokonzeresa disorder mumba. That is the first thing that I want to be assisted with. Then chimwezve chechi number 2 mukoma ndechekuti mudzimai wangu pane umwe musi pandakambomuka ndikaona kuti mudzimai wangu ainge asimo mumba. Iyewo nanhasi uno ndinogara ndichimubvunza kuti ko wakabuda sei mumba, iye haatomboziviwo kuti akabuda sei mumba. Saka padhuze neapo patinogara pakakoteji kedu pane rimwe zimujakaranda. Ndakazoti ndabuda panze ndo pandakabva ndazoona kuti mudzimai wangu ainge arimo mumuti imomo, akagara zvake mumuti ende akabva atovhunduka. Ende kuti ndinge
ndichizotoita kuti ange achiburuka mumuti imomo. Ndakazotoenda kushedi ndikabva ndanotora ladha pakati pahwo usiku because mukadzi ainge ava kutotadza kutoburuka, ndokubva ndazotoshandisa ladha kuti ange achiburuka achibva mumuti. Saka ndo chepiri ichocho. Nanhasi uno nemudzimai tinogara tichingobvunzana kuti saka chii chakaitika paya. Iwo anoti hapana kana chaanomborangarira. So handizivi kuti mudzimai wangu ane shavi here riri paari, shavi rinoita kuti ange achizongokaruka ari panze usiku, kana kuti pane vanhu vanomushandisa mudzimai wangu. We are looking for your assistance. Zvaizvezvi tava kutongorarama nekukusha munyu. Paya patinenge tava kuenda kunorara, mudzimai anotora munyu obva aisa mupilo, imwe yacho ndo yaanokusha pambedha, zvekuti pambedha pacho hapachatombonakidzi zvachose because panogara pakangozara salt iya yemagodo. Kunyange mumba macho mava kutoita sekunge muno manufacturewa salt yemagodo, nekuti usiku hwoga hwoga tinototi tinge tichitokusha munyu mumba zvekare nepadhoo, kuitira kuti madam vasazongokaruka vamuka vari panze. We are looking for your assistance. Izvi zvakaitika muna January, zvekuti ndakazomuka ndikaona kuti madam vainge vasimo mumba asi vainge vari panze, ivo havana kana chavanomborangarira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mudzimai wangu ndinomuda nemwoyo wangu wose. Ndinokumbirawo kuti mukundibatsirawo kwamuchange muchizondiita munge muchingozivawo kuti mudzimai wangu ndinomuda. Please try to give us a solution. Zvakangooma hazvo veduwe. What will you do one day kana ukamuka pakati peusiku obva waona kuti mudzimai wako mumba hamo mubedroom, wozobuda panze obvaona kuti mudzimai akatogara zvake ari mumuti, iye otovhundukawo kuti kundakwira sei mumuti. Zvakangooma hazvo veduwe. Asi ngati taurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Hanzi tinogara tichiteerera chirongwa kana tachaisa tava mumba. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini I am asking for your advice. Handiziviwo kuti ndodii ndoramba ndiri mumarriage here kana kuti ndongoita call it quits, because zvaizvezvi ndakabva mukuona kuti mumotikari yemurume mainge muine ma-used protector awa ainge ari matatu, uye ainge akatosungwa atori nehurume achitorakidza kutoti vanhu vainge vakatoshanda basa. Zvino murume wangu akabuda pamba musi weFriday vachiti vari kuenda kuBrai. Zvino paakabuda pamba akabva azoregedza kudzoka kumba on that same Friday. Ndikati sezvo munhu aenda kuBrai nevamwe varume vemulocation it is fine. Saka Friday munhu haana kurara pamba. Then Saturday ndo paakazofona makuseni akati aiwa kuno kuri kunakidza, we are still drinking beer plus bhora, tine bhora redu ratiri kuda kuzoona. Ndikabva ndati it is fine. Saka Saturday vakaswera zvekare vasipo pamba. Then Saturday usiku vakabva vazofona vakadhakwa. Ndikabva ndaona kuti munhu uyu madhakwiro acho aakaita, kunyange zvikanzi haana kudzoka kumba, I know kuti kwaari koko ane vamwe vake. Then Saturday havana kudzoka, vakazodzoka kumba musi Sunday usiku. Saka vakati vadzoka kudaro, motikari ndakabva ndazoona kuti yainge yakazara madhaga, zvichirakidza kuti kwacho kwavainge vakaenda chinhambwe chaicho, ende vairakidza kuti vaitofamba makaita mumachonyonyo. Asi sezvisinei ndakabva ndangosiyana nazvo, ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichinyarara. Usiku hwacho mukoma takati tichinoti bonde rikabva raramba kutamba, sikarudzi yavo yakatotadza zvose kutoshanda zvachose. And ivo ndinovazivira kuti kana vakambonwa doro paya pavanenge vadzoka vanenge voda zvekurara neni too much, but ipapo zvakabva zvatoramba. Waitoona kutoti murume mukuru, shungu dziripo but zviri kuramba. So early Monday morning pandakamuka ndakabva ndaona kuti motikari iyi kuti tinge tichienda nayo kubasa haina that because yainge iine tsvina
too much. Ndakabva ndazodana mwana ndikabva ndati uya tisuke motikari very fast. Ndokubva tatora hose pipe nemabhaketi tikabva tatanga kusuka motikari. Ndainge ndisitomborina basa nekutaita mukati memotikari. I just wanted the outward appearance to look nice. Zvino ndakazongoti ndatarira mukati ndikaona kuti yo mainge muine tsvina, zvimapepa, zvimachokoleti zvi. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichingoklina saka mukunotaida up ndakazoti ndaenda kubackseat ndopandakabva ndazofind out kuti pazasi peseat radriver painge paine maprotector matatu akashandisiwa. Ndokubva ndatanga kuridza mhere paya ndichitochema nekuda kwekurwadziwa. Zvino akati ndakabata makondomu aya, then murume ndokubva atochinja mood, ndokubva atotanga kutopopota kuti kozvizvozvo zvawakabata. Ndikabva ndamuti ndazviwana mumotikari menyu. Ndokubva munhu atobuda paya akazotopedzisira kupfeka hembe dzake atova mumotikari. Saka kubva musi weMonday kusvika nhasi inini nemurume hatisi kana kutombotaudzana. Saka ndiri kukumbirawo maadvices kubva kune vedare renyu. Ndopafambisawo sei apa? Ndongoramba ndichimubvunza here kuti ndinge ndichikwanisa kungoziva kuti chii chakaitika? Akasangana nemunhu here pabonde? Munhu wacho anorwara here? Vagara vachidanana here? Kana kuti zvainge zvingoriwo izvozvi zvimahit and run? Uye ndokwa ainge ari here ikoko weekend yose asingabatiki? Please ndinokumbirawo kuti muge muchindibatsira. Kana kushanda handisi kukwanisa kushanda because of the pain that I am feeling in my heart. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri musikana ane makore 18 years ekuberekwa. Ndauyawo pano nenyaya yangu yandiinayo. I just want to expose my mother. Saka mama vangu zvavakaita, ivo vakabva vazoroya mwana waamai guru. So mama vangu vakazororwa. This was after daddy hanzi vatanga kunetsana nemukadzi wavo mukuru. Then mukadzi mukuru wadaddy ndokubva azotiza paya. Akadzi uya hanzi akati atiza ndopa akazotanga manje kugara namama. Then mama ndopa vakabva vazoita pamuviri pangu inini. So mama vangu vakangoita inini ndiri 1. Then amai guru vaya ivo vakangoita vana vavo vaviri, mukomana nemusikana. But tichikura paitova nezvimwe zvinhu zvandainge ndichitoona zvainge zvichiitwa namama vangu, zvandaitoona kutoti ya zvinhu izvi zvinenge zvine kakuroya mukati. Until one day mama vakazondidana kubedroom kwavo vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchienda kunopa sisi vako mapenti awa. Vainge vaine mapenti awo 6 awo avainge vatenga. Ndakabva ndangotora mapenti aya, asi ndakati ndichinomanhuhwidza mapenti awa because ndakati kochiko chiri kunhuhwa. Ndakabva ndazonhuhwidza mapenti aya, ndikabva ndanzwa kuti aiva nekamwe kamunhuhwi achinhuhwa kunge matoto ehuku. Saka ndakabva ndangopinda muspare ndokubva ndangomagamuchidza kune step sister yangu. Ndikabva ndamuti ndapiwa namama mapenties ako awa. Saka I thought kuti iye ainge achinzwawo munhuhwi iwoyo wandainge ndichinzwa. Pandakamuona achitofara paya ndikabva ndati iwe saka unofarira mabhurugwa ari kunhuhwa kudai? Akabva ati iwe, if you think kuti I am stupid, I am not stupid, I know what you are trying to do. Saka iyo step sister yangu yainge yava kutofunga kuti zvimwe kuda ndainge ndachiva mapenti iwavo, but ndainge ndisitomborina kumachiva. Saka kubva ipapo pakatanga kupfeka mapenti iwavo akabva atanga kucomplaina achiti posi paanenge ari kumaperiods anenge achinzwa jeko. Ende dzimwe nguva aitoti kana ari kumaperiods kana kuchikoro ainge asingatokwanise kuenda kuchikoro because maperiods ake ainge achimurwadza. The step sister yangu yakati iri kuuniversity ndopa akabva azoti one day maperiods angu handisi kumaona. At that time ainge achiti ainge atova negore rose asina kumbogara aona maperiods ake. So we just thought kuti maybe zvinhuwo zviri normal zvinoitika because each and every time paaizama kuti ange achienda kunotaura namama vangu, my mom will just tell her kuti it is normal kana ivowo ndo zvinoitika kwavari. But chaindinetsa ndechekuti inini ndaitongoenda kumaperiods angu atongori very normal. So right now inini ndatova nemwana wangu 1, but my step sister iye haatomborina mwana, but
step sister yangu iyi yatoroorwa 2 times and all of her marriages dzinozosvika pakuparara nekuda kwekuti varume vaya vanenge varoora step sister yangu vanobva vatanga kucomplaina vachiti why are you not falling pregnant. Saka zvaizvezvi step sister yangu iri kudate this other rich guy, baba vacho munhu mukuru ende vane mari dzavo. So the guy came for my introductions, then mama manje vakazoti step sister yangu yabuda this dude. Mama vakabva vazonditi I think kuti iwewe uri kufanira kuti unge uchibatsira sisi vako. Ndikabva ndati kuvabatsira sei? Mama vakabva vati handiti unoziva kuti your sister ingomwa, saka imimi sezvo you share the same blood, kana ukazvarira bamukuru vako it will be just the same, that is your duty. So inini mukoma I don't think kuti zvinhu zvakanaka. Yes, I know kuti ndiri mvana hangu sezvandakaudzwa namama kuti iwewe uri mvana, you do not have an option. Zvitori nani kuti unge uchizvarira bamukuru vako. This dude uyo ari kudateana na step sister vangu. So I don't know kuti ndoita sei, and I'm not going to do it, but ndo zvandakaudzwa namama. Zvinhu zvakandirwadza because vakandituka one kuti uri mvana, then the second thing zvakandirwadza ndezvekuti vakabva vatuka my step sister vakabva vati iwe uri ngomwa. Yet I know kuti in the past there were some things that I used to see vachizviita zvekuti zviri very suspicious. I don't know, should I tell my dad or should I tell my sister, or should I just obey my mom ndobva ndazorara nabamukuru so that I can fall pregnant for him. I know that my mom vari kungotageta zvavo uyu mukomana nekuda kwekuti ane mari dzake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedway, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hey.